kuesa makuru mvura ndokuzokura kwakata mhepo kuti itaura haana chakatotaura saka muchinoti vechikokota vari panza vanoti ngaitaure ngozi yacho pane mwana wacho mufembimo ngaitaure anoziva kuti akasikira apa haitauri ba ndozi vanenge chitepo kuti vari pano kuchikokota kuti ngaitaure mhaka dzangu iwe chizoti vakasikira mhepo kuti isataura vangoti potete mumatoneso haitaura chevaruda kuuraya mhuri yangu komaongo ndakataura paya kuti makanga mwaindi nhanga inokwanisa kuti basa rero yaifanya kusvika pano saka maizofana kuitora masoko manditurira kuti ngezvapo ino mukaende mberi ona zvezviviri zvese itai kuti ndamubvunza kuti ndizvakaenderera kuti ho ndozvakaenderera adokubvumirana nazvo kuti musataura kuti zvamakazora ndizvo zvakaita asi izvozvo zvaataura kuti chiende bhowera kuna baba kuna ndiko akarumba izvo zvake asi zvaakutaura ndizvo changa asazivi chemazvinga mataura kuti hamuendi mwega pamuriya iri kana kuti paukama kwenyu koripa zvakataurwa zvokuti mombe yakadai neyakadai mambo ndinomuperekedza ndeunoenda nemimi wanhu wavo chiti anhu anga anguva akashaisha akauraya munhu sandisaka kuti munhu unotanga kupisa nezvero ndimambo kuti ndiye unogwanza arikuziva changamiro wangu munhu iye akayangobatsira abatsira mukoma wangu akamutsvagai ndiro ndiro chakatogomba koine mavhu chinhu checho akanga akatogara nacho chitaure chidirirana zvikazwa wakatanga kutora mushonga wangu zvakakufambira here mukoma ukati hongu zvakandifambira zvikanzi right kana wabvuma iwe zvakakufambira wakabva wazonditapa iwe ukadini ukandivhiringidza chiisa 10 US mupuretu yematenda ndawo ayaya mukoma wakatora ukaisa mupuretu matenda ndawo zvikanzi ndikuda nejongwe roonesa mupuretu rematenda ndawo vakazviita zvese vechivirana nechinhu chavo ichocho zvikanzi chibva pamwana chienda udini wouraya jongwe iri wondokozora uri kuno kuti izvi ndadini ndabvuma matenda ndawo ava asi zviri kungoita zvezvikuita izvezvo akangotara nyaya dzake dzange chiita izvezvo zvotodai harina kuurwa iyo jongwe rao rakaita zvokugadzwa mupuretu kuradikete waririmo handi mati icho chakachichiendawo chibva pamwana chongoesazokuva chakabva here rakafa here jongwe rakarambe kufa ngei zvokuti chiro hachingachaitirwo zvacho zveizvida zvacho nokuti chakati uyo akaunganidza muripo wangu unoenda kwachangamiri ounza mapurisa pano changamiri auya pano ndonongedza kuti bvisai ichi neichi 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 zviro zvangu motora mari yangu muna mandiripira mombe dzangu nekwendi yangu bvandatakura ndotora kwaari ndobva ndaenda nachangamiro iye akati ndaenda nachangamiro uko ndinoziva kwandinoenda kusvika nachangamiro unonga atora zviro zvake saka ngachiti manje zvatauri umubiri unababa angu achotaura kuti zviro zvitakutaura kuti wakabatwa iwo kun'anga ukazvibvumira zvese baba anga akabatwa kun'anga iyeyo ingaende koapadisa hatichachinjiwa chikutoka chakaita hatichachinjiwa izvi tinototi zvakataurwazvo
itai izvozvo kuti pakazofe munhu muchitenderera inenge yatamura ulo. Ndo zvakazotoite kuti ana chiremba iwo azoemusha kuti mbuya akanga ati mwana iwo zvikatonga zvinomureka kuti musasvike pamushayiko pavo taona mazuva akabi aguru saka ndakaita choku kuti mwana uwo aone kuyamurika kuti mukaone napa ndaone mazuva anga agoma atoite mashoma aidzai anobatsira aone kuhatemera kuti aone munge maane munenge maari zvakanaka. Zvakati iwo wanoendwa mangwana anoenda kubira kubhoira tiape 2 days kana 3 days chete atingambapi mazuva akawandisa. Pamusoro ichangano ichitevera nhau kumashure kwayo zvakanzi pane panyaya pazimuni Chennai pamakambofamba akabuda here chokutanga. Chechipiri munoripa imwe yosara imwe yakabatira haapo here apo Chennai haapo here apo Chennai uripo nekuti uyo akati ndimusoro wegonyeti musi wangoda kuti ndiripira chete captain wemasoja akafa kune umwe captain zvikazi inini ndiri musoro wegonyeti kumashure kwangu kutsera kwakazara. Ndikuti kudai nekuti tiri kuramba takareredze munhu chokwadi asi ini vakatoma njere dzenyu ndo dzaifanira kufunga chokwadi kuti musoro gwenji zvauripo ndokupedzawo nhayedu chinyakamwe tipakutsirei tizive matariro nekuzorotse munhu mozi kuna nhingwe kwakati kuna nhingwe kwakati kuna nhingwe kwakati kusvika vese vapera mumwe namumwe aitaure zvavanoda kuti nhunha dzawo dzigare tinoda tafamba nei nangwa tadzoka neimwe muno tibva tati baba ava vauya zviya baba vane mhosva vane rokorwa rwakaise pamwana saka vane kudaidzwa wazwa kuti nyaya dzavakaita baba dzijende nemukorore wavo havana kuti akapuwa ndibaba nekubhoira kuna baba ndokubabve mishonga. Baba vangu vari kuramba chakandishandisa changamira pakadaidzwa sabhuku edu pakaendesa tsamba kwavendumba kuti masungwa kwavendumba baba hawana kunanga kuya kumba kuona mwana wakabva kubhoira kwakukwira bhazi straight kwakuenda kumba kuhanzadzi pamutare imaiona yaipopota panapa vananga kumba kuhanzadzi vakazobva the following day zuva redare rekwaheadman wabva vananga kuya kwavendumba hawana kuya futi kumba kuona chi mwana dare kwakupera baba kwakusunga futi padare kwakuenda futi kupi pamutare kwanokwira bhazi kuenda kubhoira nanhasi baba haasi kutarisa chiso kana kuona chimiro chine mwana petakafunga kuti zvimwe nyaya kuno kudare nokuti musi wacho ndakatobvapo ndichindakwenda nenyaya kupi kwamambo marangi musi ndakauya pana mutona ndingachangamira baba ndakatoparadzana navo padare vichitoziva ndauya kuno vakatofonewa musi wandauya pana pachangamira musi wesande panapa vakatuma mukomana atori mudoko kwandiri mwana wamainingi kuti auye kumukwamirire nyaya nekuti iye unozota nechi ane nyaya iyo zvizvi pendakagara panapa ndatambira futi meseji kubva kubhoira kuti vanhu vari kunetsana kuti baba wakauraya kune mwana izvizvi musikana ari kupenga ngozi iri kutaura futi ikoko ngozi yakuda kuti razi handisati zvatanga kune vanhu 5 vanofanira kudini kutaura kuno kuizvizvi ndine nhamu yendinayo namukoma ndikavadaidza kuno baba wavo iye zvitaura kundira kuti nhasi pendakagara panapa pamavisa ndikabva panapa dani penyu panapa ndichisvika kumba pamaeka mapurisa kuperezi vari kundirokwenda uchireka mapurisa nekuti hanzvadzi yangu yaipopota apa iyai taakumboko musemandi yakasvika kozvita futi kwakupopota chinhu chachirapa bvosata futi kutofamba futi nechi nedubu kugwesha kwakutomutsvaka paya pamba kobva amuona echipopota ari paruwanzi vatetei vavo wabva warohwa nechinhu chiya tete zona kwakuenda kumapurisa kwakuenda kwamangana kuti ndakarohwa amangana kuti ndakarohwa tete inini ndatobhizi tobatsirana nachangamira vari panapa vangwana kuti batsira kuti vharai geto vasadini vasabuda mazona nemhaka yekuti vanhu vakabuda urongwa huri panapa unobva watodini wamira nekuti pakutonga pana satani kuti chii vanhu vanozama kutanga kukonana kuti chinhu chacho ndoti chaitoda mishonga yaisendesa mukoma wanga kuti kana munoda kutoda muri pamba kudai vanhu vaibva vanetsana
kunyanya hanzvadzi yangu iyoyi nhasi aina kuuya ndiyo yakakonzeresa murezi kumbo kusvika chinhu chiri baba ngozi yamurowa asi wakwende kumapurisa kuti chiita kamurowa iyo zvinhu zvakazoti ngozi kudapo iyo zvine zvinongati pabezo bridge apo ichiunza madhoketi pabezo bridge saka zvishandisi kuti pamwe nhasi ndotosvika mapurisa chakatanga imeseji yakatanga munhu wazvukama wapera munonyepera kufamba muchienda kwamambo muchidini muchiziva nyaya dzenyu dzamunoita mai yangu akafa munoatya mwana wacho akatanga kutuka meseji yacho ndinabva dzese ndakachengeta inini ndine dambudziko mangu saka mukoma wangu awa ndikoti vari kusapotana nehanzvadzi yangu vari pamwe kune hanzvadzi yangu inini handibvunzi kunenyaya nokuti chinobuda apa ndochakamuvura izvi zvakaitika ngozi mwakarowe munhu asi chinova ndechikarowa ichokwadi banosveni kubudikidza futi ndiyo tetewo futi tete vanoziyana nehanzvadzi yavo zvavakada kutaura vakagarapo takazviona murume ndakamutaurira ndakagara pano munopedzerei nguva kana mari kufamba muchizive zvamakaita takazviona isusu kuti zvinhu zvakamira zvakadai asi kuti moparurirwa kumatare zvinenge zvakakosha asi chanochengedza ndechekuti hondo pasi pane tirera ngaibva yapera kahwani musati imi motsvaga mumwe mangwana motsvaga mumwe mangwana motsvaga hamuna zororo ngasitaurwe kachinyahwani vanhu vozikama vokutanga ndinhingi vechipiri ninhingi nezvinoda munhu wacho mochunganidze pfuma vamwani ndoko vamodai zverekodwa kahwani yobva yanyanya inopera mangwana mutanga maana chenai mwapedza naana johanisi wedza maane munhu hamuna zororo kuti moziva kubasa hamudzoke kubasa mukanga mwafamba ziya mapurisa onai kuti kana panzi pane vaviri varipo kumbirai anotaura ari kutaura uyu kuna nhingi wodiye ndiye musoro vamwe vabva ri kuvaziva dzinza rimwe narimwe rotaura zvavo umwe namwe unokumbirirwa wobuda ipopo wotaura mokumbiriro mobuda otaura kusvika vese vakwana nepedza kahwandaye mukamupedza nezvangu vese zvinozvipera ini ndamupedze zvendiri ndini musoro chitima ndiri mutorwa ini ndiri pano akamupedza nezvangu ini wochizotera anotera asi tinoziva kuti mbuya ari mukati mwazvizvomwazvotaura mbuya ari kuti muchandiripo wanguwo ari kurwisawo kuti pamusoro paizvozvi mbuya ari kuti wakapa mai vangu wakafa 1989 mai vangu wafa 1989 kubva 1989 927 asi takangokura chiri chinhu chakataurika mufemiri nanhasi chirimo nekwana sekuru chiri kutaurika vari kunongedza mukoma wangu ndio wakatanga kuenda kotsvaka baba vatanga kuenda kotsvaka baba mukoma wangu vakazoenda kechi2 wakazouya baba akauraya hwai baba wauraya hwai mukoma ubva waine nyama yehwai vakaita zvikuzi woenda koratidza chii mai vako kuti baba dadini ndaona vari kwavapinda nevamwe asi musi wadya mai hwai wakabva kuti nyama yandishatira unaigara pahuro pawakatobuda tina takamire pakatowazi mai venyu vakafanidyiso saka mukoma wangu ndakambovaudza kare ndikati mukoma kana pane zviri kunetsa mumhurika ngatimbofamba vana sekuru vari kunongedza toende kuna nasekuru totaura nanasekuru kana uye usina chawakaitaka wochena kuna nani kuna nasekuru tosvika kuti ana sekuru tauya kubva 1989 muchindinongedza asi ndada kuti ndidini ndichene tofamba nanasekuru toziva kuti hauna kuraya maira kuti hauna kurashi asi zvina nhasi mai vari kutebuda vakuti ndine hasha munhu kana usina kuraya unobvuma kuenda pana sekuru inini semunyika ndakaenda kuvanhu nenyaya imwe kurwadziwa hande mukoma pana sekuru tokumbira ana sekuru tokumbira kuchena muri tinongedza kuti takaurayashi takauraya mai asi nhasi yanyaya funi mushanda mai wacho mai acho arepi mai uri mukunda mutenda sene mai tinosvendesa isusu ndiri mutenda
yomutenda yamai ari munomu yamuno vanobva kudoro pachidwa pachindwi alright pakadzi waitaura kuti pananga nakafa Ashanu. 5 anozikanwa here mazita avo betakaziva isusu itu chenai moyo akatombobuda echitaura echiti tangai maripira ngozi yani yanduna inini yangu imari nekuti hatine zvita takataurirana akatadza kuzviita obva andiuraya asi mari yangu ndikupinda bhosi mari yangu inofanira kuya ndiyawedzera ndozvakataura mukadzi echiti tangai maripira kuti nduna uripo nhasi uripo nhasi umwe wacho wakati pane wabuda zveno wati hapana umwe akabuda noti akati vama vachazobuda ndomatauriro akaita asi iyena uyu ndiye akaita kuti chenai ataura echibva ti mukoma wako musoja vakaurayiwa haasi mukoma wako uyu akauraya bo asi mukoma wako musojawo paakaonekwa akafira mukoma wako uyu vakaenda kumba akatora brangeti akufukidza mukoma panga akafira mukoma wari kuti uyu wakadeketera saka mukoma uri zvina hashandi munin'ina kuti waideketera chii ini ndichida kuti ndimukire vanhu iwe wakuya mwana wewe ndakaberwa nayo ndakaya mazamu naye wakudeketera uchindifukidza uyu ndiye aita kuti zvakaita uyu pana mukoma wako echiti mukoma wako wakabatwa muromo ndichasvika pakumupfungura mukoma wako iye wacho akataura kuti musi wemunondipira ndichenda muchazasozozvinoti chichinoitika ndese wachabuda uchitaura wese wakaparadza nechingoti batasvikayo amwe vaenda apamazomazo akuve nezvinhu zvifambi ngokuti ikazvinonokera hazvichitiba asi ngashikasikirawo zviro zvavo asi asvike kotokanaba kutoka ndinge zviripo ngokuti iye akasvika kobvuma kuti baba yezvandakaitei imi munozi makaurayawo munhu hazvinonokiba ndobva titokumbira chanamire kuti ndandakamutoaura musi wemando ndipira bhazi riri kubwerawo unotoona kuti baba atengese mombe yaitigarise iripe handingachengeti pfuma mudanga pane upenyu hwemunhu munhu achakura achashanda achasimudza dzinza kuti ndikafa nhasi muchomosara naye vanova kuona mwana akatarisira tasapindapinda tataona kuti iwo ngashinge kubwera wacho takupa mazomo dzacho nasicingana chii achishani savata sondo mande uya amunonosi mande uya achitoveapo kuti izvo zvezvapanonge izvi zvapanonge izvi zvangu zviripo here zvauyo zviripo here tichioni kuenda izvi muri tombosiya takangoti hazvingaperi zvese one day tapekwe zvabhatarwa zvazvapa zvari tomira sekunoti chii chinodikanwa vamauraidzisa raanhu rato pematotongewa kuti 3 days ndozvanga ruchimere samaona kuti wabvaenda
sasunukira vashiro machwere chakuti nguva yekudaya afamba sagarai basi tivhari dare rinei tirivhari then aufamba kwenu Andikare pasi pamabheji. Redu. Turana